Viva Africa TV, Viva Africa TV, Viva Africa TV. Apa na page hoje? Mira bebê, mira. Ah, Xanga, tá com gare. Mira sono di apa na. Bibi tsonya tu karawa kanya tu zembera handi wa. Perbo, wani zembera apa sih? Njengiroka ice cream. Ice cream here, baby. Ndachakubvira kwese kwachabho. Don't worry, baby. Ice cream aisinyaya. Sachita kaipshina. Hapana vanhu vari kumbopfura ma-ice cream apa. Dei uri mumwe watoenda. Mira ndiende, baby. Sarawa kanibatira foni yangu. Anongofona, baby. Manje nditoi. Baby, ndauya nekasurprise. Surprise. Ndikako baby, kane vanilla nekachocolate. Kakaiba baby. Kandoyangoyo kavigoma. Ka baby, ka surprise kawaiziva. Baby, ka surprise baby. Asha, nzimbere sha. Baby kani, tarisaone baby. Unazoti zvinorambisei zvinoda kuita. Baby, tarisaone, this is chocolate, this is vanilla baby. Tarisaone kana ka color kacho baby. Kakala ke vanilla. Ndinoda ice cream ini sha. Baby, zvinhu zvakaoma baby, tarisaone. Shamwari. Saka kuti ndidye nzimbe. Nzimbe iri bowl. Ine two types nzimbe. Ine chocolate ne vanilla. Iwo nyaya yako point yako iri pakuti chii manje? Point yangu iri pakuti baby zvinhu zvakaoma. Tarisaone plus iyi ndeyekuzasi weziva. Baby, nzimbe yose yekuzasi inonaka zvisingaiti. Ende ndo type iripo iyi. Pane ka vanilla. Ndakunyara chetapo. Baby, mira nditokumenyera alright. Chimina chingodyi already. Ndakunyara. Tora chocolate. Shama baby, iwo tora ka chocolate. Ini ndororo akari ka vanilla. Ati zvinosumadya lipstick yangu manje zvaunenge uchindiitisa. Baby, ona kwawakutaura kwelipstick. Ainetsi baby, ndinokutengera polish ye dark brown baby. Yakangofanana nelipstick yako. Kuti ndise pamuromo? Baby. Iwe zvimwe zvaunotaura kazvitomboita. Viva Africa TV, drama, Viva Africa TV, ma skits ne ma movie.